vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So ini zita rangu ndinoitwa Farai and I am 35 years old, not his real name. So mukoma kwedu kugweru uko, but pari zvino ndiri kurarama zvangu ndiri muHarare. Confession yangu yakamira sekudai: I did something that is very evil, zvekuti vanhu vazhinji I'm sure kuti pavachanzwa nyaya yangu vachati uyu ndiye mwana waSatani ane hutsinye. Sure ungaitira mubereki wako akatambudzika achizama kuti ange achikupa a better life, a better education, obva wamuitira hutsinye hwakadaro. Each and every day I pray to God, asi ndinoti Mwari makakanganisa. Dai Mwari makakwanisawo kuti pamakasika munhu then mobva mazogadzira bhatani rekuti munhu kana akakanganisa anokwanisa kuzodzvanya bhatani iroro rerewind so that life can return back to normal. Dai kwanga kuri kunzi Mwari dai vakaita huchenjeri ihwohwo hwekuti vakagadzira that rewind button kuti tipote tichimbodzosa life kumashure. Zvimwe kuda ndingadai ndakakwanisa kupressa button iroro and rewind back to the past, then I will return back into the past and undo everything that I did. And ndinoti zvimwe kuda dai baba vangu vakazosvikawo pakufa, at least ndava nemano, but baba vangu handitombovazivi. Baba vangu vakafa apo pandainge ndichiri mwana mudiki, and I guess kuti God will never be able to forgive me because of the sin that I did. So mukoma, each and every day I am haunted by the spirit of my mother like every single day. Saka zvinhu izvi pazvakatanga kuitika mainge muri mugore ra2008 when I was 19, then amai vangu ndo pavakabva vazoshayika. Amai vangu vakati vashayika kudaro, ndini ndainge ndiri honzeri, ndini ndainge ndakonzeresa kuti amai vangu vange vachizosvika kufa. Kana varisa amai vangu, she meant the world to me. Mushure mekunge baba vashayika ipapo pandainge ndichiri mwana mudiki, because I don't have any single memory of my father. Amai vakazoti vashayika parufu rwavo, mhiko dzandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizozadzikisa dzainge dziri mhiko dzekuti ndaifanira kuti ndinge ndichichema kana kutozvirovera pasi chaipo ndichitochema. I cried so much on her funeral because that was what the traditional healer had told me. Ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizonyepedzera as if I was in pain. So chakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakusacrifice amai vangu, it was because my mom, even though she was trying to take me through university, I was studying at University of Zim, ndainge ndiine pressure. I had so much pressure to succeed. Life was very hard. That was when I started going around with this other guy. So nemfesi uyu tainge tava kuenda out tichinonwa because we used to drink a lot. So one day as we were drinking Malvin shops, whilst we were there, that was when this other guy, Pakauya, the guy, he was driving a very big car. He was almost the same age as my friend. We spoke mukoma. It seemed as if they went to the same school. So after they had spoken, my friend then told me kuti his friend had told him kuti iye mari idzo dzose dzaainge ainadzo dzainge dziri mari dzemishonga, but ipapo haana kutiudza kuti ainge aine zvikwambo. Akangoudza friend yangu kuti ainge aine mushonga welaki rekuti pose paanenge ari anenge achingotevererwa nelaki remari. Saka akazoudza friend yangu kuti ainge achida kumubatsira, akati siyana mani nezvekuenda kuchikoro, vanganiko muno muzimu vane madegree vakangogara padeni kana kuti vari kuita zvechivhenda, iwe chingosiyana nazvo izvozvo, ndinge ndichikubatsira. Kana ukangogara wapiwa mushonga welaki wotoziva kutoti zvinhu zvako zvinenge zvatova bo. Saka he wanted to help him. Then friend yangu yakabva yazoti aiwa, kana uchida kundibatsira inini kuti ndinge ndichizobvuma kuenda newe ikoko kwacho kwawakapiwa mushonga welaki, hunge iwewe wabvuma kuti ndinge ndichizoendawo nefriend yangu, because inini naye we were like brothers. Nhamo yangu ainge achiziva. His mom also was a single mom, so he understood what I was going through, and aitofungidzira kutoti uko kwatainge tichienda tainge tichitoenda kunobatsirwa. He did not know kutoti ikoko kwacho kwatainge tichienda there was no luck there, but tainge tichitonopiwa zvikwambo. So like since we were close, takabva tachizoenda tose, tikabva tazonoromba paya. So mukoma takati tasvika kuya tikabva tazoudzwa kuti tainge tiine mhiko idzo dzatainge tichifanira kuti
tinge tichizoita but mhiko idzi kuti tinge tichidzizadzikisa painge paine munhu ainge achifanira kuti ange achizofa wehukama mushure mekunge munhu uyauya afa. Zvawaifanira kuti unge uchizoita ndezvekuti waifanira kuti unge uchizoitira weti pamusoro peguva remunhu uyo waunenge wachekeresa. Then kana waita weti kudaro waifanira kuti unge uchizonokora ivhu riya iro rinenge raunenge wanyorovedza neweti yaunenge waita pamusoro peguva rake. So mukoma, shamwari yangu yakabva yazondiudza kuti iyo yainge yafunga kuti inge ichizochekeresa bamunini vake, avo vainge vari munin'ina wababa vacho, because ainge achiti mushure mekunge baba vacho vazoshayika, hanzi bamunini ava vaingogara vachingovaitira utsinye iye naamai vake, but baba vake vainge vakashayika about 3 years before tazoenda kunoromba. As for me, ndakabva ndati zvino ndoita sei, because ndainge ndaudzwa kuti zvinhu izvi ndichizviita ndainge ndifanira kuti ndinozviita paguva rehama yangu. Iniwo manje ndainge ndisingatozivi kuti hama dzangu dziripi, saka ndakabva ndaona kuti ndinge ndichienda paguva rasekuru baba vakabereka amai vangu zvainge zvisingaiti, uye zvekare paguva ragogo amai vakabereka amai vangu zvainge zvisingaiti. Ndakati ndati dhuu kufunga paya. Shamwari yangu yakabva yazondibvunza kuti konaisa wiko iwewe wafunga kuti unge uchizochekeresa ani? Ndikabva ndatoona kutoti zvainge zvitori nani kutoti mushure mekunge ndazochekeresa amai vangu, kana ndachekeresa amai vangu ndobva ndachizoenda paguva ravo. She was the only woman who I thought I could use a grave kuti ndinge ndichizozadzikisa mhiko idzi. So mushure mekunge tazochekeresa hama dzedu dzepedo ndo patakabva tazonzi tainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kumusha. So inini ndakabva ndazoenda kwedu, shamwari yangu ikabva yazoendawo kwavo. Saka vanhu ava mukoma vakashayika at the same time, like amai vangu nabamunini vefriend yangu vakangofa vose the same day. Saka hama dzedu dzainge dzisingatozvizivi kuti izvi ndo zvainge zvaitika, sezvo tainge tichibva munzvimbo dzainge dzakasiyana. So mukoma, mushure mekunge ivo amai vangu vashayika, saka amai vangu ivo pakuzonovigwa kwavo kwavakaitwa vakanovigwa padhuzesa neguva ragogo. Saka ndakabva ndazombochila ndakamirira kuti ndinge ndichizotora ivhu mushure mekunge ndaitira weti paguva raamai vangu. Zvadaro mukoma, pane rimwe zuva iro randakaona kuti vanhu vainge vapararira, ndo pandakabva ndazoenda kuGrowth Point kumashops. Ndakati ndiri kuya ndichinwa zvangu doro, when I thought kuti everyone had gone to bed, ndichingopretenda as if I was drunk. Ndakabva ndazotanga kufamba ndichingodzvuta zvangu hwahwa hwangu. Ndakazoti ndava kunosvika pamba, ndini uyo ndikabva ndazodimbudzira ndakananga kumakuva. Ndakabva ndaenda straight paguva raamai vangu ndokubva ndacheuka zvishuwa. Ndikabva ndaona kuti kwainge kusina kana munhu ainge achimbondiona. Zvadaro mukoma, ndo pandakabva ndazotanga kuitira weti paguva raamai vangu sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iya. Saka chandainge ndisina kuziva ndechekuti pane vamwe sekuru vangu. Saka sekuru vangu ava ivo ndivo last born muri mainge makaberekerwa amai vangu. Saka ivo he was about 20 years at that time. Saka vainge vabudawo vachienda kunonwa doro. Zvino vakazoti mukudzoka ivo vakati ndakakuona, vainge vachitobva pamba pechibhebhi chavo, ndopa vakabva vazondiona ndichifamba zvangu ndichita sekunge munhu ari kudzedzereka. Saka ivo vanoti vakabva vazonzwa nungo kuti vange vachindiridzira muridzo, vakabva vati I will catch up with him later on. Ivo vainge vasingatozivi kutoti iniwo ndainge nditori nezano rangu rekuti ndinge ndichienda kunoitira weti paguva raamai vangu. Mukoma, ndakati ndiri busy paya ndichiita weti, ende weti yacho yaitoratidza kutoti yainge iri weti yainge iine mhiko iine chivanhu mukati, because ndakaita weti mukoma munozvinzwa zvekuti dai kwanga kuri kunzi yainge isiri weti inoratidza kuti yainge iine chivanhu mukati, ndikadai ndakatoita weti ndikatopedza ivo sekuru vasati vazondibatikidza, because ipapo mukoma vakatosvika ndichitori pakati pekuita weti. I think kuti weti iyi ndakaita for almost 5 minutes mukoma, yakaita kuvhurira mavhalvu ose. Saka ndakazonzwa kuti painge kuine munhu ainge achifamba. Saka munhu uya ndakazoti ndacheuka kudai ndikabva ndazoona kuti kwaingawani zvavainge vari sekuru vangu
ndopandakabva ndazoita sekunge ndiri kudzedzereka kudaro, ndokubva ndazonobatirira paguva ramuchembere, ndikabva ndazononokora ivhu very quickly, ndikabva ndatoisa ivhu riya mumapockets ejaketi yangu, ndikabva ndaramba ndichidzedzereka ndichita sekunge munhu ari kuda kurutsa. Saka ivo sekuru ava vandichati sekuru Tinashe vakabva vazofungidzira kuti ndainge ndakadhakwa, vakabva vati muzukuru wangu kouri kuiteiko kuno kumakuva? Ndini uyo ndokutotanga kutoimba paya ndichitoita sekunge ndainge ndichifunga amai vangu, at the same time ndichita sekunge munhu ainge ava kuto at the same time ndichita sekunge munhu ainge akadhakwa. Vakabva vazondibata paya vakabva vanditi muzukuru chandeikumba. Ndokubva ndatanga kuchema paya ndichiti shuwa here sekuru, shuwa amai vangu kufa here, shuwa here amai kufa. Saka izvi zvose izvi ndainge ndichizviitira kuti ivo sekuru vasazviziva kuti apa ndainge nditori nemhiko dzangu idzo dzandainge ndichizadzikisa. Apa tichifamba kudaro mukoma ndainge ndichingozvidya pfungwa ndichiti zvino ndoita sei, because sekuru ava kana vakangogara vaudza vanhu kuti vainge vandiona ndichiitira weti guva ramuchembere, then vanhu vachati tinofanira kuti tinge tichienda kumakuva, then vanhu vobva vazoona kuti ndanokora ivhu racho. So I pretended as if I was drunk kuzonosvika tichizonosvika pamba, sezvo vanhu vainge varara, it was already too late. Then ndakangonzwa vachingoti don't worry muzukuru, tichazotaura mangwana kana kunze kwachena. Ndokubva tarara. Saka inini nasekuru tainge tichirara in the same room. Saka sekuru vakangonoti vachingonopinda mumachira ndivo ngonono. Ndokubva ndatora foni yangu ndikabva ndafonera n'anga iyaya, ndikabva ndaiudza kuti ndainge ndisingakwanisi kutaura but taifanira kuti tinge tichizotaura pawhatsapp. Ndokubva ndatanga kutaura nematext message pawhatsapp, then ndakabva ndazoiudza zvose izvo zvainge zvaitika. Then nganga iye yakabva yanditi izvezvi muka unge uchienda kunotsvaka dota, but dota iri uri kufanira kuti unge uchinoritsvaka pamanext door, usazoshandisa dota repamba penyu ipapo. Ndakabva ndamuka mukomanashi ndigoti ndotenderera neraini rose kuzonosvika ndichinopinda pamwe pamba pandainge ndichiziva kuti painge pasina imbwa. Ndakati ndapinda paya ndokubva ndatsvaka dota, ndakazotoita zvekutoenda kugomba ravo remarara, ndikabva ndazoona kuti kwainge kuine dota iro rainge ririko. Ndikabva ndazotora dota riya ndakati ndadzoka, ndikabva ndazonzi dota iri pandinenge ndapinda mumba zvandaifanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizokwiza ndichizvikwiza pasi petsoka dzangu. Saka ndakabva ndazozvikwiza pasi petsoka dzangu. Ndapedza kudaro ndopandakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizozvikwiza zvekare pasi pehapwa uye zvekare nepakati pemagadziko. Ndakati ndapedza kudaro ndikabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomwaya sekuru vangu ava vainge vakafa nehope kufesi kwavo. Ndakabva ndatora dota riya but ndaita kutora dota riya zvishoma ndichitira kuti ivo vasazomuka. Ndini uyo ndikabva ndanoti pamubhedha mukoma ndakavamirira, ndaingoti vakaita sekunge vaita movement ndobva ndamboti zii, then ndaiti paya pavanenge vava kutanga kuridza magwiriri ndaibva ndazotora dota riya ndobva ndatanga kuvamwaya kufesi kwavo. Ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizopukuta maoko angu, ndikabva ndaita saizvozvo. Ndakati ndaita saizvozvo ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichisa chituko pamusoro peupenyu hwavo. Ndokubva ndazoisa chituko pamusoro peupenyu hwavo chekuti vainge vachifanira kuti vainge vachizotevererwa nemhepo yasisi vavo. Ndikabva ndati amai huyai munge muchitevererana nehanzvadzi yenyu. Mukoma ndakabva ndangonzwa dutu remhepo rakangosimuka zvekuti kana imba yakaita kuvhaibrata, but izvi hazvina kumboitika kwenguva refu. Ivo vakangomuka vakati kochii, ndokubva vatorara zvekare. So mukoma mangwana acho makuseni ndakati ndichinovamutsa, ko iniwo ndainge ndisingatozivi kutoti mhiko idzi dzandainge ndaitira sekuru vangu dzainge dzitori mhiko dzekuvatorera pfungwa dzavo dzekuti vange vachitotanga kupenga. Ndakati ndamuka kudaro then ndikabva ndatoti ko sekuru komuri sei, then ivo sekuru vakabva vatongotanga kutongotaura zvimwe zvinhu zvainge zvisingatombonzwisisiki. Ndikatoona kutoti koshasha iyi zvayava kutopenga. Saka ivo vakabva vatoburuka pamubhedha, vainge vatori nehard target yekuti vainge vachida kutotiza. Ndikatoona kutoti shasha iyi nekupenga kwayava kuita
vanokwanisa kuzongotongobuda panze vototanga kutokurura nhumbi vachitotiza. Zvadaro ndakabva ndamhanya paya ndikabva ndanodana vamwe vana sekuru ndikabva ndati sekuru uyai munge muchiona zviri kuita sekuru. Saka vamwe vana sekuru vakabva vazopinda murumu muya umo matainge tivete inini nasekuru. Saka sekuru ava mukuzonobvunzwa vakabva vazotanga kutaura ivo nyaya dzekunyepa vachiti kwainge kuine umwe muprofita uku kwavakaenda, but vakati vachinobvunzwa kunzi kumuprofita kwacho kwavakaenda ndekupi, tinge tichienda kunodzorera micheka yacho iyo yauri kuti wakapiwa, but vainge vachiti vainge vasakuziva ikoko kwacho kwavakaenda. Saka vainge vachitaura vachiti ndini ndakavauraya. Nanhasi uno hama dzasekuru dzinotofungidzira kuti sekuru ndo vakauraya ivo amai vangu, but chavasingazivi ndechekuti inini mukoma ndini honzeri, ndini ndakakonzeresa. Mushure mekunge zvose izvi zvaitika ndipo apo mukoma pandakabva ndazodzokera kuHarare. Ndakati ndichinosvika kuHarare ndokubva ndatoona kutoti friend yangu iyewo ainge akatondimirira. Tainge takanzi taifanira kuti tinge tichizodzokera tose, ndokubva tazodzokera tose kuya mukoma. Takabva tazopiwa zvibhodhoro zvainge zvichinzi zvibhodhoro izvozvo zvine mafuta elaki. Zvadaro mukoma kusvika pari zvino ndo mafuta acho iwawo atinoshandisa kuti tinge tichikwezva mari. Kana kuri kunzi mari ikasauya kwauri directly, zvinoitika ndezvekuti unozongotanga kungoassociata nevanhu vanenge vaine mari. Vanhu ivavo mukoma vanobva vazokubatsira vachikuisa mune mamwe madeals. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Kana kuri kuzonzi mukazoposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisa, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Hanzi vachanzwa nyaya yangu vazhinji venyu aino kuti muchanditi ndine mweya wasatani, mweya wakashata, pakaipa. Ko ivo sekuru ava vari kupenga naimi, sekuru ava vari kupenga. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndegedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi hello mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri musikana ane 20 years. Sisi vangu vakaromba vachishandisa inini. Ivo she is very rich, ini handina kana chinhu. Pavakanoromba vakanzi vatore ivhu repaguva ndokubva vatora paguva remurungu ndokuita zvavakaita. Saka takabva tazofambawo ndikabva ndazobudirwa ndichitaura nechirungu. Ndakazoudzwa zvese zvainge zvaitika nevabereki vangu. Saka takanzi tinotora sisi vauye tigozonobata chinhu chavo. Havasi kuda, vakatotiza apa chiri kuti chinoda ropa. Ndibatsireiwo mukoma nashi, ndatambura. Kana kuine vanogona kuzvibvisa vanokwanisa kukupai mafone numbers avo, zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirikana. Nyaya yacho yakarebesa mukoma, ndokusaka ndangoti ndikupei pari zvino muchidimbo. Kana ndikazobatsirwa ndichazonyatsokuuya my full story. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section. Yo.